vanhu voti aiwa kupresidential youth fund aiwa yakaitwa recently voti aiwa kwausingadyiwi rinopisa kuonekwa kunzi aiwa the minister of youth and ZANU-PF secretary Machakaire onzi pane chiitiko chakashamisa chokuti aiwa it is not chant the 2030 slogan. Vanhu pavakuya panapo vachiti aiwa kuchiri safe roko. Sandapinda mashoko anodanyorwa panapa nevakomana vekozwa neIntel unit yavo. Remember subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina unomudanyora chiti. According to Kozwa Intel Unit CIU, Minister of Youth and ZANU-PF Youth Secretary Comrade Tino Machakaire did not chant the 2030 slide. Also, he refused to take responsibility for the distribution of the $2 million which was sourced by Paul Tungwarara. He did not receive the money. Ndomashoko ari kudanyorwa panapa nevakomana vekozwa vanoendera mberi again vachiexposa kuti aiwa pane these funds hapana kana transparency. Zvinhu zviri kuitiwa uko vanhu vari kubhenefita vanhu vari kumusoro maairlines vanoendera mberi vanyora vachiti attention president ed cc Dr. Paul Tungwarara, Minister Machakaire. Youths welcome the Presidential Youth Fund initiative. However, many are hopeless on how to access it. Usually, these programs benefit those in high ranks and not an ordinary youth. How can this be corrected? Mashoko tukuona kuti muZANU-PF macho, yes, they can gather maona mapictures aiwa muHICC mamakazara, but inside vanhu vese vamaona vanga kungana muya havamboona kana vanotombobenefita. Vangori vanhu vari kungoya vachingosundidzira kuti maairlines vakwanisa kubenefita. Tikuona panapa vana honorable vana Machakaire vabva vazvidistenza 2030 hachachandi and akabva adinaya akarefusa kudistributa the money yamuona yakasponzwa nana Tungwarara. Mbudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Vanhu vari kuona kuti aiwa muZANU-PF hazvina kumira zvakanaka. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.